kutoyacha muta wenyinge kanotupisa mai ravatizwe tsikoma kudzidza mashoko pakoma waipa vanhu zvipo zvizhinji. Kornelio basa raaita mucheche komanda wanga uri komanda handiti kuchechezve waita vanhu kuti vauye kucheche pazvipo futi yave number 1 waitanga kuinda mberi uchibvisa zvipo udzokorore ipapo pachipo pane nyaya munhu mukuru unotungamirira vanhu unofanirwa kuisa ruoko rwako mberi rava kudzokorora mashoko pakoma waipa vanhu zvipo zvizhinji. murume wewe waipa vanhu zvakawanda nokunyengetera kuna Mwari nokudza Mwari misiyosi. Mwari wangu wokudenga zvipo pa Mwari wangu wokudenga zvipo pa ino munongo unamata pasina zvipo unotoona umwe munhu wotochinje chechi kuti hai micheche yenyu hainonyanya kubiswe Mwari ko imi isingabiswi Mwari munombeionei rugare wana mai vana baba muvaudze kuti nyaya yenyu yokuti tingoite kuinda kucheche Tia number 1 andobva pafesi yaveyesinesi mbiri yavo yaikudzikana navanhu kuti vanonamata Mwari pambiri yavo ipapo nyangwe zvipo dzadziri number 1 nyangwe kunamata zuva nezuva kwai yakanga dziri number 1 uti 1 uti 18 aiwa ina kupera kudzidza mashoko panamba 3 ndotongotira nguva zvino nanguva inenge yakupamwa yezuva nenguva yakumaita 9 awo kuma3 rai akaona kwazvo wakaonesi nezvaakataridzwa. yes mutumwa waMwari akapinda kwaari yes achiti kwaari wakati kudi Kornelio iwe iye akamutarisisa akanatsokutarira akatya zvakaonana mutumwa akati chinyiko ishe mambo ndaita sei akati kwaari zvikanzine nyengetero yako minamato yako nezvipo iwe zvako chapo inzwa zvakwira pamberi paMwari. zvazeiwe Arangarira chipo chakaitwa ini ndaiti vachati minyengetero yoga pasina chinhu ino pani munyengetero mutumwa wokudenga ndiwo wakati kuburuka ndokuudza kuti minyengetero yako kudenga yatosvika nechakare nyange zvipo zvaunobvisa zvazvapani inoimi muri varudzii munyengetero yoga haisviki mweya unotoonawo nezvipo zvatinobisa pano munoziva unongwa vanhu votanga kuti hainova havazosvika pamweya wakuda mari ko imi zvokusada mari wezvi munozviwana papi chiprofita mutumwa mweya handizvo ndo wakatoona vari kudenga mweya wakaona zvipazvi pano noti zvipo zvinoonekwa kudenga ruoko rwomunhu unopa kudenga ndo kwakaonekwa dare vakati murume unonzi Kornelio nemhuri yako murume wakaoma vakati onai minyengetero yako tarirai zvipo zvake zvichiratidza kudenga wati 18 verse mabasa iwaya asi ndingawanzisa here ipapengoti pane nyaya ndinoda pane zvinogwanazvo zveminohwa vanhu vachitaura tiri kumisasa saka ndinowanzokuda kugwanazvo kuti zvibve muhana dzavanhu vainde palaini yedu ravatinzi 18 number 16 akavadzinga pachigaro chokutonga. Zvino ndinenyaya ndinoda yechipo tongoda kutaura chipo chete handindizvo hatitauri zvakawanda kuzvongotaura chipo kuti vanhu iye zvino vanohwa manyuku mototarira nokuti minamato yoga yato haitozikwi ini ndohwa munhu unomira nyangwe pasuwe urovo hwangu hunomari hamuhuoniwe muchishawa nechiukwane imi munofunga vaya vakabvise sendi vakuru ndo vanoshupika imoita muchana katione kuti unotambura kudzidza mashoko azvirevo inzwai 18 namba rakata 16 mashoko panamba 16 anoti irega ndingokwedera mashoko panamba 16 anoti paichi chipo chomunhu
chinomuwanira nzvimbo. Iwewe wobva wawana nzvimbo kana muchida zvigare izvi. Chinomuyisa pamberi pavakuru. Tobva tokuisa kuvakuru kuti maramba hagashe maramba ndikwai. Kana uchida kuti tikukwedeze kuvakuru kuti vakuzive kuti uri right, unotanga wati ga, isu tobva kuti woga. Ini mabhuku anonakira zvisingabviri. Munahwa zvanotaura. Vanongoshushikira kuda kuita aiwa, kana uchida kuti tikuise kuvakuru ikoko, wongoti ga. Unowana kakreti 1 kemabhotoro kega, kakreti ka1 koga. Okutikana. Ipapo unoone basa rakanaka kwaro unotokora futi mwedzi wega wega uchi cash to pay handidi asi uchaona pano mashura aneti unokande tiki yakafanana nesu tinofudze munhu zvowirirana isikero kwahere yakaenderana here andashandisa aka wandoshandisa mumashamo munoshandisa Ndani tinofunga kuti 20 Kudzidza mashoko panamba 20. Dumbu romunhu rinogutiswa nezvibereko zvomuromo wake, uchagutiswa nezvakawanda zvemuromo wako. Hakuna muda nomuchawa motaura nhema vashe vanoenda nenzara pano mombe tahwa muchiti vana vari kumombe kufidza mombe wako ndoda pindi no vanhu wakamboverenga rugwaro paine rugwaro vanongoti hamufambe zvakanaka mupemberi varyei itiga ezvinoda ndiri mumwe ndatosumuka ndati rugare iniga izve musamirira uyano ini nditori pano ndotodanidzira mongosumuka mototi ini zvakandinakira varume iniga vamwe mune ng'ombe vamwe mune mbudzi asi kuti mubvise chipo pamberi pamwari hamo indakazombobvunza vanhu vadzidza rugwaro rwezvipo zvitsva ndikati ko chipo munozochisiire unongouya nezvitsva todyitka dzemativi nanomavisa asi wati kuseri kwacho kumasiire zvipo kwainga zvivepo isei mariya kana muine mbudzi 10 mouya neimwe yacho norugwaro rwaindo zvabvawo vatotaura mouya neimwe yacho ya amoni mukuru nyangwe tikazoti vakera vagare mberi musavashora vati ga